Gweja. Bisa mask and Gweja. Pana mukuita sei? Tooneka sense. Yeah. Tumanyatsoiona. Zimbabwe product. Alright. Kanoita mari ka? Akanda half a dollar. Imari 50 cents. Saka dollar 22. Dollar 50. Kanodaka. Zvokudaro. You are powerful. Akatsiko kanonzika mbatuti. Yes, mbatuti iramu yakanyorwa. Yakanyorwa. Zimbabwean product. Zimbabwean product. Ko kana vanhu vachiitika sense vanenge vachiti sense kakaita kunge arc but ine brand. Kanoita mariyo. Nikanda 50 cents. Oh. Ko brand chairo inoita mari. Brand chairo inoita 5 years. 5 years. Shati inoita $4. Vice inoita 9. Vice inoita $9. Asa 2 keys. 2 keys inoita $4. Imwe yacho wataura nini? Chateo inoita 5 or 6. Saka 2 keys inodhura darika. 2 keys yakachipa. Fura chateo. Saka keys preferable ne? But akase anzi kanokwadza pfungwa kaka. Ayo akakwadza pfungwa zvakanoita iyi ramu chaimo. Ine imwe yono elephant man. Oh. Kuchamaica yes. Alright. Nemo yakatonyorwa. And you see this is a panther. It's very vicious. Yeah. That's how it is. But one akadaka. Kanoita rudziye bit. Alright. Sa mari yekutenga ramu yacho maiona? Atiri kugraft kukabaki. Kabaki. No company leader formulate with Zangu. Whereas if we represent ourselves as the local people, who is the investment portfolio. Yeah. We make $1 or 2, not too much. Pazuwa. Nasi waita mari? $1 or 2. Waita mari nasi $2. Kubva nguwai? Kubva makuseni. Kuseni kwenguwai? Kubva panatanga ma8. Wapedza nguwai? Izvi ndapedza ndangobva because ndanedzirira ndandichita. Saka wabva nguwai? Ndabva kuma8 kusvika kuma4. Inoita $2. Saka 8 kusvika kuma4 waita $2 chete? Inokwanira? Hai inenge tori nani. Because mari yacho hakuna. Iri nani pakuita izvi? Dhara yaiwanzoita kanyo kana $4. This time ichaita ku$4 because yashoma. Total akavhura gate rake. Saka ndo pane maera atakuti kuti motikari dzacho inopinda mugraft medu imwe. No, maitonyoresa. Okay. So I was happy when I saw you here because ndamuzwa mufana kwamhanya achitanzi kugweja ari kuti ndada kuti amboya timbotaura tunyaya zvekutaura izvi. Ndikamati pamwe vaenda kumusangano ndikati no, maybe they will not go to musangano, they are going to be here. Whereas if we are going to be together, nobody mamwe investments emunhu ari ungade plot rekuita 20 hectares. Kusangana imba yake ipa. Since very important nekuti mainvestor mamwe edu ari kutadza kusuta mari yatakaurira naye $100 nejinchai. CHI. Company former employer company yedu. Company yaenda kushanda mazuva ano strict. Uchinwaso dry manje azokwadza system? No. Because I am strong. 1 andimwe 5 noma 2 kana 150. Because akane caffeine ni chocolate. Ni ma chocolates. All right. So ngona ndonyasa kutapirirwa. Oh. Iri boira mara kuti nasi mandi mangwana kwakushuwa. Ndamupromiswa nemufesi wangu Magribhi. Achitanzi ndichauya ndichienda newe tiite zvimaproject eNovatech. Hana kuuya, anozokufonera. Novatech yeukuya? Novatech yeuku. All right. Saka anozokufonera, saka ndiatombondisappointa ndosanda kutomuona. Vanouya ndofana kuti tipedzerane matalks ataita kuti zvari kuti ari kuuya tichienda kushow because mangwana show kutanga. Komusangano mukuendera kumazuva ano Mbare kuno?
musangano wedu wezanupf unoitwa patutu. Uchibva patutu mazuva ano kapa yekuna id iri strong shungu pashungu foma shungu inowanzoda kuti uyai tiite musangano tidi saka tinenge tiripo zvakare. mune makamirira chiini? isusu tinenge takamirira rikaitangwena branch yedu yemunhu. Right. Yo unenge uri ani pa? Ini ndiri chairman wemayouth kana kuti secretary. Because ndakatanga ndiri chairman but mufesi wangu ari kuti ndida kuti ndiite chairman because iwo wakansela. Alright. Ndakakansela ndikuita kansela next year. Saka ndo mafacts ndakati zvinoita hazvo since uri munhu wekuti unogona kupota uchiwana uchizokutaurira zvinhu zvine zvichinetsa mumusha zvakangosiyana and etc. Right. Une makore mangani? Da uziva kuti unokwanisa kuti aite chairman wemayouth sei? Une makore mangani? Ini makore andinawo ndo ari stipulated constitution ekubvira pa15 kusvika pa35. Iwe une mangani? Ini ndine 35. 35. Wazvarwa date of birth nemonth? 1986. Taura full 4 November 1986. Right. Ndikusvitsa 36 muna November. Saka unenge usakwane kumayouth ka? Ndingisakwane kumayouth ndiena mumweni. Alright. Ndosaka uda kuita kansela? Ndagara ndiri kutoita kansela because ndakatoapply kudhara. Zvinhu zvitori muprocess, zvinhu zvitozikanwa HQ kuti tatoma processions. Right. That's why ndakagadzira tag iri primary elect. Mira tinoona. Yes. Rekuti ndime elect wekuti I'm very full. Obviously mukatasa mufoni yangu namba ya18 nayo. Namba ya mai mzeringu ndinayo. Namba ya legal affairs community mwacho ndinayo. But to ovulate, that's why MDC is forming. Because it is now failing to come to fulfill our tasks. Where is it we are going to have $2 per day? Was to staff of Novatic. Right. Na Ivo ari patron. Saka failure to do so. That's why I shall write a script in my house kuti Zambia iri kukunzwa nevamwana vakaita kana vepoliti bureau vari kupota vachitora munyati dzavo vachiisa mahomwe mavo zvakaita saiye comrade Nema. Mune kuti handisi kumutsvisa but ndiri kumulaina straight kuti zvinhu zvaunenge uchiita zvinhu zvekuti uri kukanganisira pati. Nokuti sisi kuti hatingaite zvekubhushana. Ndakaita panapa ndingatanga kuti ndiri kuita zvekunyeba. I can even produce the evidence whereas if a member of the central Awaizvi hazvinei isusu. Mozotaurira namatu. Tikuda zvako iwe. Wakazvimira kuvhunzurudza chii? Sange papa I'm looking for 200 USD. For what? To invest in my plot that I got with Gaffa plus yangu kuri makwende kwataita. So that I think I buy my wardrobe, my TV nini tetiripo takamirira urongwa hune uchirongwa nevanhu vedu munharaunda medu uyezve nevamashona neeast kana neharare province. Baita basi. Thank you.